Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Ndaisa link mucomment section, link yekuchakafukidza dzimba matenga uko kune ma-confessions emujolo. Zvekare kune avo vane ma-confessions avo, please feel free to come to my inbox. Regedzai tibva tapinda muma-confessions atadzoka takakubatirai. Confession yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti muge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Yangu mukoma nyaya, it is too sensitive. Handikwanisewo kuti ndinge ndichizoshare all the details, but ndauyawo pano paplatform penyu ndichingotsvakawo advice kuti what should I do. Inini mukoma ndiriwo mukadzi wamufundisi, nditori mai mufundisi, but zvakazoitika ndezvekuti ndakabva ndazotanga kudanana neumwe mwana wesangano. Well, he is older than I am. Saka zvakaitika mukoma kuti inini naye tinge tichizodanana. It was because marriage yangu nemurume wangu yakatogara yakanganisika. Chekutanga ndechekuti apo pandainge ndichiri kuchikoro, but this was after high school. Iye ainge aine kwaainge achidzidza and inini ndainge ndichidzidza somewhere. It then happened kuti vabereki vangu vainge vari mapastors. Vakewo vabereki, I cannot divulge kuti vainge vari fai, trying to protect my identity. Then takabva tazongozanganiswa one day, tikabva taudzwa kuti we were destined to be married together. Hanzi Mwari vainge vakatoti isusu taifanira kuti tinge tichizoroorana. Zvadaro takabva tazotanga kudanana tichingotevedzerawo mitemo yemuchechi kuzosvika tichizoroorana ndokubva taenda kuhoneymoon and we came back. Aiwa, zvinhu hazvo at that time zvainge zvakarongeka, asi chakaitika panguva iyoyo mukoma ndezvekuti inini hangu murume ainge asina kundifadza. Kunyange zvangu ndainge ndisina experience, but zvandakasangana nazvo zvainge zvisina kundifadza, because ivo munhu wekuti vanonyanya kukasika kuneta kutonzwa nungo chaiko kana tiri mubedroom. Zvadaro mukomanashi, pane umwe mwana wesangano uyo wandainge ndichinyanyisa kuwirirana naye, uyo wandakazotorera murume wake kungoti iye haazvizivi chete. Saka ndakabva ndazotanga kudanana nemurume wake, but this was years and years toiling in this marriage. Ndichingoshuvirawo kungonzwa izvo zvaainge achindiudza, because iye achinondiudza zvose zvaainge achisangana nazvo mumarriage make. Ndaibva ndapererwa ndoshaya kuti why is it inini ndisingakwanisewo kuenjoy such a thing that she was enjoying in her marriage. And aiti pose paanenge andiudza zvose zvaanondiudza zvaainge achiti ndo zvavanoita mumarriage mavo, ndainge ndava kuti kana ndikatarisa murume wake ndainge ndava kusaona ari murume wake, but ndainge ndava kutotarisa someone who could be a potential partner of mine. Handingakwanisi hangu kukuudzai kuti relationship yacho yakazotanga sei, asi fast forward zvakazoitika ndezvekuti inini nababa vacho ava, inini nemurume webest friend yangu takabva tazotanga kudanana. Zvino zvatainge tava kuita ndezvekuti taiva vanhu vekuti taisakwanisa kuonana pose patinenge tichidira. Saka nguva zhinji zvataita ndezvekuti ipapo pacho patinenge tawana mukana wekuti tinge tichizospenda an all night together, taiwanzo kunorara kuoffice kwavo baba ava. Ivo vaikwanisa kuita sekunge vanenge vari out in the field. Apa inini ndaibva ndangoendawo kuoffice kwavo tongonorara muoffice imomo. Shavi chairo mukoma, kuita madhimoni chaiwo ndiwo ainge atibata. Taisarudza kurara pakapeti, taitova neblanketi redu iro rataitowaridza pakapeti ipapo totorara muoffice mavo usiku hwose. Saka sevanhu vekuti taigara tichingoshuvirana kuonana, ivo baba ava vakabva vazondidzidzisa zvekuti vanhu vanotorana mavideos. Mufoni mangu mukoma makasvika kuzara mavideos, mamwe acho ainge ari mavideos ainge ari ma2 hours long, because taingoseta hedu mafoni edu kuitira kuti paya pandinenge ndiri kumba kana ndanyanyisa kunzwa kuvafunga ndaibva ndazongotarira mavideos aya atinenge takatorana zvedu tiri muoffice mavo throughout the night. Saka inini on my side mavideos awa ndaigara ndichimadeleta ndichimaclear kurecycle bin ndichitira kuti zvinhu izvi zvisazobatwa. Navo vaigara vachindivimbisa kuti mavideos ava vaimaclear kurecycle bin kwavo, asi zvavaiita ndezvekuti vaimachengeta muoffice mavo
mavo. Mavideos awa ndakazotombotumana navo mulaptop mavo mushure mekunge ndaenda kubasa kwavo, ndipo pandakabva ndazongoti ndichikoscrolla mulaptop mavo ndikabva ndazoona rimwe folder iri rainge riine mamwe mafolders mukati. Saka ndakangonyumwa ndikabva ndaramba ndongoklika mafolders aya kudzamara ndazosangana nefolder rainge riine mafiles, ndikabva ndazoona mavideos edu awo atainge takatorana. Saka ndakamadhilita mavideos awa nekuti ainge angori maviri. Ivo vakabva vazopromisa kuti havachafi futi vakamachengetedza. At that time vakangoti mavideos awa vaimachengeta kuitira kuti vazongoramba vachingondifunga. Okay mukoma, fast forward, zvakazoitika ndezvekuti inini ndakazosvikawo pakuneta nerelationship iyi, because inini navo baba ava takadanana for about 6 years, zvekuti kusvika muzuva ranhasi umwe mwana wangu wandakaita mu6 years idzi ndakamuita ndichisangana nemurume wangu zvekare ndichisangana navo baba ava. Saka it makes me to doubt even more. Saka ndakaona kuti inini ndainge ndaneta nekuramba ndichiita zvinhu zvisina kunaka. Recently ndakabva ndava udza kuti izvi zvatiri kuita izvi hazvina kunaka, hazvina kana kutombonaka zvachose, zvinoendesa munhu kugehena. Ivo vakabva vaita sekunge vainge vanzwisisa, vakabva vati it is fine, ndakunzwa, ngatichisiyanai nazvo. But ndakaona kuti munhu wangu ainge atsamwa because kumuziva ndainge ndichimuziva. So recently baba ava zvavakatanga kuita ndezvekuti kana tapedza chechi paya vanoti ignore at all cost, zviya zvekuti kana tichimhoresana ivo vanomeka sure kuti vandi avoid. Saka this last Sunday takati tiri kuchechi, then ndakabva ndazomanikidza kuvamhoresa ndikangoti ko kwakanaka here. Ivo vakabva vangoti kwandiri inini ndiri kuona sekunge tiri kufanira kuramba tichingoenderera kumberi. Ndikati hazvichaiti, apa taitongotaura tichitongoseka tichiita sekunge tine dzimwe nyaya dzatiri kungoita dziri random, but painge pakatoipa. Saka ivo vakabva vati kana ukaramba kuti tirambe tichidanana, inini hangu mavideos awa ndichama-uploada kuinternet. Mukoma, ndakabva ndapererwa. Saka pari zvino handizivi kuti ndoita sei. Last message yavakanditumidzira vakangonditi saka wati kudii. Handizivi kuti ndovapindura kuti kudii. Handichadi hangu kuramba ndichicontinue, but for the sake of my marriage ndiri kungofila as if let me try to continue so as to save my marriage and to save my dignity. Please ndibatsireiwo. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndibatsireiwo just for my dignity. Ndava kungofunga kuti rekedzai ndirambe ndichingodanana navo. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Naiko vanhu kana muri murudo, especially kana muchichita ko izvo zvemavideo zvinozopinda pai, asi zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi taizviitira kuti paya patinenge tava kuzosuwana, hanzi unongovhura video riya then wobva watanga kufunga mudiwa wako. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvinyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndainge ndimbori nurse but ndakazoretire, ende ndichizosvika pakunoretire paunesi hwangu uhu hakusi kuti ndainge ndachembera. Inini ndichitoriwo mupfanha wechidiki, pari zvino zvangu nditori nemakore 36 years old. Haasi makore ekuti munhu wanesi unotarisirwa kuti unenge watoretire, nekuti ndipo pavanenge vachitoti unenge wava iya yavanoti your prime years as a nurse. Asi mukoma, zvakaitika kwandiri ndezvekuti soon after nursing school ini ndakabva ndazoenda pama-attachments angu. Ndainge ndichishanda zvangu ndiripo papare apa, then ndakati ndichishanda paya mukoma Nashi, mari yandainge ndichiona ndakabva ndaona kuti mari yandainge ndichiwana it was almost close to nothing. Upenyu hwainge hwakaoma. Ndakazama nepose pandainge ndichigona napo kuti ndinge ndichibuda muZimbabwe. Ndainge ndichidawo kuenda kumhiri kwemakungwa kuitira kuti zvinhu zvangu zvinge zvichizoendeka, asi madhoo ose ainge akavharika kwandiri. Saka zvakazoitika ndezvekuti ndakabva ndazosanganawo mukunofamba imomo neumwe musikana uyu abereki vake vanhu vekuti vane mari dzavo. Saka inini naye takabva tazotanga kudanana. Takati tava kudanana kudaro, munhu wekuti iye ainge achingoda kungondikurudzira zvekare nekundisimudzira akabva azondipa a business idea. Akabva ati kwandiri inini ndine business idea yangu yandii
tiinayo, but sezvo ndiri munhukadzi ndinoona kuti hazviite. Saka zvatichaita ndezvekuti iwewe sezvo uriwe munhurume, iwewe ndichakuisa pamberi, inini zvangu ndinenge ndichingokutevera ndiri kumashure kwako. Akabva azoti kwandiri, sezvo ndakapiwa motikari, panguva yacho iyoyo ainge akapiwa kaHonda Fit nevabereki vake, but sezvo ainge ari munhu ainge agara aine motikari dzake mbiri, akabva ati motikari iyi ndiwe uchange uchizoishandisa, asi zvandikuda kuti unge uchiita ndezvekuti ndinoda kuti unge uchizoenda kumakorokoza uchienda uchinotengesa ikoko. Ndakabva ndafara mukoma kuti musikana uyu ainge achida kundisimudzira. Saka zvataiwanzokuita ndezvekuti taiwanzokutenga mabroilers aya tobva taenda tichinomatengesa ikoko, majini, hembe nezvimwewo zvinhu zvakasiyana siyana tichinozvitengesa kumakorokoza ikoko. Takazotosvika pakutoita kashopu kedu ako katainge titori nemusikana wedu watainge tiinaye. Taiwanzokuti tikahodha angava ari mabroiler edu, then taibva tazonomaisa muchirugwi ikoko kuitira kuti ambopinzwa pafeeding. Later on tobva tazomatengesa neprice yepadenga. Zvekare nehembe taifamba tichinohodha angava ari mabhero, tobva tazoenda tunovhura mabhero edu kumakorokoza ikoko. Upenyu hwainge huchitoendeka mukoma, asi zvakazoitika ndezvekuti vanhu vemunharaunda avo vatakasvika tikawana vaine zvimashopu zvavo vakabva vazotanga kutinzwira godo. Then kubva ipapo business ndipo parakabva razotanga kudonha. Kubva business parakatanga kudonha vakabva vazoaffecta zvekare nerelationship yangu naye musikana uyu, because vakabva vazoziva kuti mudzi wemari uri kubva kumusikana wangu. Ndokubva vameka sure kuti inini nemusikana uyu takazova vanhu vekuti taingogara tichingoparana, tainge tava kusagona kuita chinhu mukuwirirana. Zvose zvatainge tichingoita zvainge zvingori zvinhu zvekuti taingoita zvinhu zvedu tichingotukana, ende kubva ipapo relationship yedu yakabva yazongotanga kuenda down, tikabva tazorambana. Mashoko ake ekupedzisira akandiudza akabva ati iye ainge achida munhu wekuti anokwanisa kuzvimiririra ega, not munhu wekuti ange achikwanisa kumira hunge atozendamira pamusikana wake waanenge achidanana naye, nekuti musikana wake waanenge achidanana naye mwana wevanhu vane mari dzavo. Akabva ati inini ndava kuenda, handigoni kuti ndirambe ndiinewe because pekuzendamira pacho kana inini ndikasuduruka ndikutoona kutoti hautomborina pekuzendamira, unobva wawira pasi. Ndakarwadziwa mukoma, ndikabva ndaona kuti zveshuwa kuti unzi uri murombo chivi chaicho pamberi paMwari. Mwoyo wangu wakatsemuka because musikana uyu ndichinosangana naye nemari dzake idzo dzaainge ainadzo ndainge ndakamuda nemwoyo wangu wose. Ndikabva ndaona kuti zvakazokonzeresa kuti ange achizondiramba inhau yekuti ndainge ndiri too dependent on him. Ndakabva ndatanga kutambudzika mukoma. Kubva apo paakazonditorera motikari achibva azondidhampa. Musikana uyu paakandidhampa ndakarwadziwa sezvandainge ndisina kana kumbogara ndaita mukati mekurarama kwangu. Upenyu hwangu mukoma hwakabva hwangoita upside down. Kubva ipapo handina kana kuzomboita hanya nezvinhu zvakawandisisa. Ndainge ndava munhu wekuti ndainge ndava kungogara ndiri chidhakwa iwe. Ndaiti kana ndikaenda kubasa paya ndaingogara ndakangodhakwa kudzamara zobatwa nemasupervisors angu vakabva vandiona kuti inini ndaigara ndakadhakwa. Ndakatopiwa mawarning maviri, then pandakazoti ndinge ndichizopiwa warning yechinumber 3. Saka pane vamwe matron avo vainge vachinamata kuchechi uko kwainge kuchinamata amai vangu, ndivo vakabva vazouya kwandiri vakabva vati iwewe zvauri kuita siyana nazvo nekuti uri kurwadziswa amai vako. Tariraone kuti amai vako vakashingirira kuti unge uchienda kuchikoro kuzosvika wapasa, ko wai wasarudza kuti unge uchirasa mukana uyu wawanga wapiwa naMwari. Apa unongozvizivira kuti amai vako munhuwo anotongozvitamburira, vakatotarisawo kwauri. Wai wasarudza kuti unge uchirwadzisa amai vako kudai so. Asi mukoma ndakangogara ndichingoita izvozvo zvekunwa doro because ndainge ndichirwadziwa. I was going through depression and wekuti ndinge ndichiudza zvose zvandainge ndichisangana nazvo mukurarama kwangu painge pasina. Saka
mukoma nashi ndipo pandakabva ndazoheva an idea, nekuti ndakarangarira kuti panguva iya yatainge tichiswera tiriko kumakorokoza ndakabva ndafind out kuti makorokoza vanhu vekuti vanofarira stereki nyaya idzi dzekuromba, ende ikoko mukoma kwatova nzvimbo yekuti kunowanikwa angava ari mapasta, maprofets kana n'anga chaidzo, vanhu vanenge vachingobvengana vachingotsvaka vanhu vekubatsira, sezvo kumakorokoza kuri kunzvimbo kwekuti mari inogara iriko. Saka ndakabva ndati neniwo rekedzai ndinge ndichitsvaka muprofita kana n'anga yekuti inokwanisa kuzondibatsira, nekuti ndainge ndichiona kuti vamwe vaingoti kana vakabatsirwa vaingopinda pasi pemugodhi rumwe chete otonzwa zvichitonzi munhu akatotenga motikari, munhu akatotenga imba. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekuti inini ndakabva ndangosarudzawo kuti rather than kuti ndinge ndichizopinda mumakomba, aiwa makomba ndainge ndichimutya, because sekumazowe uko mukoma zvinhu hazvitomborina kumira zvakanaka. Kana kuri kunzi after 100 years vanhu vachazorarama kana vakazotanga kuchera kuma-areas uko kuri kuitwa zvechikorokoza, I am sure kuti vachatofungidzira kuti inzvimbo yekuti isusu vanhu vari kurarama mukore uno tainge tichingoenda ikoko tichingonokanda vanhu ikoko, nekuda kwekuti vanhu vari kufira mumugodhi vasingazowanikwi vakawandisisa. Saka mukoma ndakabva ndati it is far much better kuti ndinge ndichingotsvakawo muprofita kana n'anga inokwanisa kundibatsira. Asi kana iri n'anga ndainge ndichitya, because zvekuenda kun'anga ndainge ndisina kana kumbogara ndakazviita. Saka pandakazosangana neumwe murume uyu iye ainge achiti kwandiri he was a pastor, asi ndakazoti ndava kunotaura naye murume uyu ainge achiti iye ndipastor, ndakabva ndaona kuti nyaya dzake dzainge dzisingasangani. Aita sekunge ainge ari pastor, at the same time nyaya dzake dzaaitaura aita sekunge ainge ari muprofita. Saka handina kukwanisa kunyatsokunzwisisa. Iye muprofita uyu ainge akatopfeka zvake suit, ende aizoti kana ava kutanga kukunamatira paya aibva azobvisa bhutsu dzake sezvavanongoita kumasowe. Murume uyu akabva azoti kwandiri, kana uchida kuti ndinge ndichikubatsira unofanira kuti unge uchizobhadhara $20. Ndokubva azoti kwandiri $20 iyi yandiri kukubhadharisa inhau yekuti mweya mutsvene havangangoshandiri mahara. Kuti ndinge ndichiburutsa mweya mutsvene panotoda mari.